Kusikwa kwemunhu achisikwa anosikwa akapakata zvipo zvake. Achibuda mudumbu ramai vake, zvipo anenge akazvibereka kumusana. Zvingazoratidzwa zvazvo panguva inoteera apo achikura, asi anenge abva nazvo mudumbu ramai vake. Dzinza rake rekwaakabva ndo rinomupa zvipo zvaanenge ainazvo, kududzira kuti munhu anenge aine mweya. Izvi ndizvo zvinhu zvatinoongorora nekutarisa tiri muno mukati mechirongwa chespiritual highway, apo tinotarisa mafambiro anoita mweya takanangana nemachechi, maprofita, madzitateguru edu nevamwe vese vanoita zvemweya, nokuti chinonzi munhu mweya. Tinokugashirai nemufaro pachino chirongwa chespiritual highway. Nhasi uno tiri mukati meguta reHarare, tiri kuno kuRugare, uko tichange tichikurukura namadzibaba vandisingadi kutaura zita ravo, ndoda kuti vazvitaurire vega, imi vateereri muchizvinzwa. Tinokugashirai muchirongwa chespiritual highway. Aiwa, tinotenda, tinotewa nesu, tinokutambirai nemufaro mukuru. Sanganai neni mwana wamunhu mutapa ndichikupai chirongwa chino chespiritual highway, ndichidawo kuti imimi mupe mhuri iri kunze uko zvamunoita muri mukati mechirongwa chenyu nechechi yamakabata. Tanzwa mukurumbira, ndosaka tati aiwa digi tasvika pano nhasi. Tinotenda. Right, nhau yenyu yakanaka. Ini ndinonzi Madzibaba Masango. Ndakaberekerwa kuDarwen, ndokwandakaberekerwa kuDarwen, ndokwatakakurira. Panonzi padiki yake ndopatakakurira ipo pai. Vanotiziva, vamwe vanotiziva, asi kuburikidza nokuda kwokuti kuberekwa kwatakaitwa takaberekwa tichinamata chipostori. Chiri ndicho nhasi chatishiri chipostori ichochi, asi tainamata tiri muchechi yekwamugodi, ndomatakakurira tiri. Kudzamara takura 2006 ndo pandakatanga kuita basa ranga rakuonekwa nenyika. Handina kutanga nhasi nokuda kuti vamwe vanogona kungotinzwira pamaredhiyo waita apa mwakatanga nhasi kuita basa. 2006 ndo patakatanga kuita basa irori, asi ranga tichiri kutanga. Kudzamara takura tichifamba nebasa irori, asi takazoti 2010 ndo patakazovambawo chechi, ndiyo yandakavamba inotungamirwa naMadzibaba Masango, ndo vanotungamira chechi iyoyo. Kune vateedzeri vari kumashure, vanoti Baba Gomba naBaba Mungororo variko, vanoteedzawo kutungamiri hwedu ihoyo, asi masangano edu akawanda ari munzvimbo dzakasiyana tichakuzivisai. Postori yekwamugodi kwamakabva yaipei kuti imimi muzotanga zvimwezve? Makadi henyu kungoramba muchibata kubata kwaMwari muri mumamugodi? Ndotenda. Pano zvazvinoita ndochokuti kana Mwari achinge akutuma kuti uite basa, pano vamwe vanodzivisa basa mukurarama kwatinenge tichiita kana mukubata kwatinenge tichiita. Kana chiri chiprofita, munhu anoda kushanda chiprofita zvakasununguka chisina munhu akamupunyikidza mukati, kubudza kuti tainamata tiri pasi pevamwewo vatainamata tiri, hachinacho kuipa chipostori chikwamugodi. Asi tiri kuti mwana akakura anogona kurumuka oitawo imba yani yake. Saka iniwo ndakanzwa izwi richinditi ndiitewo imba yangu, kubudza kuti ndakazovakawo sangano irori kuti rigone kuendawo mberi. Ndizvo zvandinogara ndichinzwa nevanhu vese vanenge vakabuda musangano guru ravakatanga naro. Hapana anodura chokwadi kuti ini ndakangofunga kuti ndikazviitira mari hangu zviri nani ndiri ndega. Ndotenda. Chinoitika ndechokuti nyaya yemari hakusi ndokunamata. Ini ndakatonamatawo ndisingazoti Mwari achandikomborera kusvika pandasvika, asi ndakanamata ndinoshungu yekuti ndinamate ndakasununguka. Kududza kuti kana chinge ndakasununguka, chinoitika ndechekuti mumweya kana ndichiita basa raMwari, kuno vamwe vanogodo neshanje vasingade kukundwa pabasa raMwari. Asi kazhinji kuzotiono ndazouyawo ndakuitawo basa rangu kuburikidzawo nekubata kwandaitawo ndiri kupostori kwamugodi. Asi ndakazoona kuti no, ko zvandoda kushandira vanhu vada kushandirwa mukati menyika, asi dzimwe dzenguva chipostori chataika tichinamata hachibvuma kuti ushandire everyday, asi vanhu vanenge vachiungana vaida kushandirwa everyday. Saka vanoti no, haufaniri kushandira everyday, unofanira kushandira musi weSunday chete pasowe. Saka ndakaona kuti dzimwe dzenguva ndakamboda kutombozviregedza,
ndakati aiga nditeedzeswa chipostori asi nikuburikidzawo nokuramba ndichitumwa ndakazipesa ndakutozvipa mhosva kwandiri ndakutorwara chiti munhu akachinga vachiuya vanachitera kubasa chaiko zvoti ndaitoshandawo ndiri kubasa chiti ndakabva kubasa ndotanga kuzoitirawo basa rakunamatira vanhu ndichishandawo mumashops imo mumaindia asi kuburikidzawo nokuda kuti vanhu vanga vakutera pabasa chaipo mwachitozara pabasa ndikabva ndati zviri nani ndibatsire hwayana dzevanhu. Vanhu vangati zvauya sei kuti mimi muzongonzi ndimi chete mune mweya une simba wakutaura pamuri mimi. Tipe nhoroondo yekuti bazi Baba Masango ndiani zvakanyatsotanga sei tisingadi kungotaura zvechechi iyo yamakatanga. Ndotenda chikaita nchoti madzibaba Masango by name ndiani Strive Masango. Strive Masango ndo zita rangu inini. Chakaitika ndechekuti ndichikura ndakakura ndisingadi zvokutonamata zvamukutaura izvozvo ndasingadi zvokutonamata zvokuti kana pandakakurira vanotoziva nembiri yanga ndinayo ndaiva nembiri yekutovhima chaichai kutovhima kubata mhuka chaidzo ndo mbiri yanga ndinayo ende ndaitoti kana ndakatorarasa ndaitoroteswa kunzi nhasi mhuka uende napapo ndaitomuka shuwa ndotoenda ende shuwa ndaitodzoka nemhembo yandataura iyo ndikataiona ndaitodzoka nayo asi mukuburikidzawo nekuramba tichigara tirimo ndakakura ndina nasekuru kumusha kwaamai ndokwandakakurira saka ndakakura ndina nasekuru asi kuburikidzawo nokuti tazofamba mukugara kwedu ndakazotanga kuenda kucheche kwamugoti sona kwanga ndaita mweya ipapo panguva ndanga ndisavhima saka ndaanda kuti ndakatarisana kana chero nomunhu ndaitopiwa munhu zvezvaari saka ndopatikatanga kuzokwirwa marenje makomo tichinamata nezvazvo shuwa mweya wakabva wanyatsa kubata zvichistrong muna 2004. Sei makangotanga kunangana nekuti rega ndimanye ndakananga nekuchechi nokuti dzimwe nguva kurota kwamaiitai mimi pamwe madziteteguru enyu aiti itai n'anga. Ndotenda chinoitika ndechekuti madziteteguru shuwa angononga ari ndiyo aindituma asi ini ndakatsvaga kuti chinoitika kazhinji iko zvino muchinzwa kuti kune urombo kune chakati zvinoburikidza nekudzin'anga anditeka asi ndakatsvaga ndaenda kuchipostori noda kuti ndinenge ndisingadi zvokubata mushonga kuenda kunochera asi ndoti ndinamati kumbiri yaMwari nokuti Mwari ndiyanotungamira zvese zvingave zvemushonga zvingave tinenge tagona here tikati urombo hunoburikidza nekun'anga chete nokuti vanhu vari kunze uku izvozvo vari kukomplena kuti maprofita ari kunotora kunze kwanani ndo varomba kudarika n'anga. Ndotenda chinoitika ndechekuti takati n'anga chete chinonzi n'anga munhu anoshandisa mushonga hazviri kuti munhu anosvikirwa chete dzimwe dzenguva munogona kunge imimi muchinge muchiziva mushonga inokuwadza handiteka ndo zvinonzi tikati mushonga inokuwadza kwete mushonga inokuwadza chete pane dzimwe n'anga dzisina mushonga unoita sei unokuwadza asi nhasi uno kana tichinge tichinamata tichibata maspiritual ari kubata muvanhu ari kududzira kuti pane nhau hatisatanzwa munhu atino akapiwa mushonga nemuprofita akazonzi nhasi aane chipambo asi tiunza kuti vanhu vakaenda kun'anga akatora mushonga achinza tsigire pamusha asi mushonga wanga usinoita sei kunaka. Maprofita ka haasi kupa mushonga anopa anointing oil asi munhu ari kunzokuonza achitaura kuti that same anointing oil iyoyo iri kundirwarisa ndikurota ndichimonererwa nenyoka asi ndakapuwa anointing oil ofona kwamuri mimi bheki ini ndikutotaura zvitaurwa ofona kwamuri bheki kuti madzibaba Masango anointing oil yamakandipa izvozvi izvika handichakwanisa kana kurara pane nyoka dzikundimonera zvonzi namata iwe hausi kunamata nyatsonamata. Chinoitika kutaura kunoitika ndokokuti muno muchaimo kwatiri kunoku parugare patiri panapa kana ndichinge ndichishandira munhu chekutanga ndichiri kuti dzimwe dzenguva munhu akasareurura minamata tinopa Yesu anditeka taura chokwadi kuti unoroya handiteka mwe munhu haadi kuroya asanoenda kutora minamato wekuti ashandise kana ukatora minamato wekuti ushandise iwe uchiroya unokupandukira munamato kuze minamato wewe unenge wakuisa nemhepo ipi yaunorarama uri iwewe. Saka dzimwe dzenguva pamukuti ima anointing yeye handiteka dzimwe dzenguva aisa anointing ikuita sei iri kuvhiringidza munhu asi pamwe ane uroyiwa asina kupupura kuti achishandisa anointing ipi iyoyo asi asina kupupura uroyi uri pari. Simba renyu riri pai ndopandiri kuda kuti mhuri yese izive renyu imimi simba ndotenda rekubata kwamunoita riri pai. Simba rangu inini riri panyama dzangu panapa nditeka nokuda kuti simba rangu ndira Jesu handina simba rekuti ndienda kuyemberera kuna sekuru
andina simba rekuti ndienda kuyemberera kana kuno umwe muprofita kuti ndina ndinonza maitanzi ndina our father wangu handina our father wangu ndiye Mwari ari kudenga, ndiye Mwari ndinonamata, ndiye Mwari akandituma, ndiye Mwari wandinosimba randinonamatisa iko zvinozvi. Indi kuti dzimwe nguva tikatanga kudedza zita guriro raJesu tasvika kuna Mwari, tatosvika kunani? Kuna Mwari. Tinofamba sei kuti tisati tabata kwamuri kubata? Handiti imimi masimba enyu paakabva nepaakakwira kuti muzosvika kuridedza zita reizita rinoera kairi kana tiri kuti mwana waMwari. Ndinotenda kwazvo. Chinoitika ndechekuti sezvamareva kutaura kwenyu kwakanaka. Ini sei ndakazobhirivha kuti regai ndidedze simba raJesu. Munoda kuti kutuma kwandakaitwa nditeka handina munhu akandipa mushonga kuti chitanga kuita basa, asi ndakanzwa izwi richiti chiita basa ndakutuma kuridza kuti pane nhau yandadzidza kubva mukunamata kwanga ndichiita. Saka pane izwi rainditi chinamata nditeka, saka izwi iroro mukunamata kwandaita handiteka ndo mandakaziva kuti shuwa chiri kundituma isimba raMwari. Nokuda kuti ndaiti ndakanamatira munhu ndakati nezita raJesu unofanira kuti upore, shuwa anobva apora. Saka ndobva ndaziva kuti simba rangu riri muna Jesu. Izwi iri nyaya yezwi ihombe yamuri kutsanangura. Vanhu vese vanoita zvamuri kuita izvi, chiprofita, n'anga kana umwe munonzwa kuti ndakatanga ndanzwa izwi kuti ndizovaka chechi, ndakatanga ndanzwa izwi. The sound yezwi rinonzwikwa nemunhu wese handiti rakafanana here. Dzimwe nguva imimi pamwe izwi ramaizwa maitonzwa madzitateguru enyu, but you mistook it for Jesus or for God. No, chinoitika chekuti izwi rinotaura kumbiri yeMweya Mutsvene rinonzika kuti ndiro Mweya Mutsvene. Chinoitika ndechekuti ndopaipe patinonzwa paipe mumwe uchanzi makanzwa muprofita achita kuti no, Mwari ari kunditaurira achiti Mwari haana simba rokuti Mwari haasi kutaura nomunhu banditeka, asi pane simba ratumwa munyama dzako ende haukwanisi kuti uone Mwari unza kuti Mwari ndiri kunzi naMwari nditi zvakati. No, ndiri kunzi nesimba reMweya Mutsvene waMwari nditi zvakati. Kurudzira kuti nhau yeizwi ratikutsanangura zvarinotaura matiri sanditeka tinotofemerwawo tiri vatumwa vakatumwa kuti tiite basa. Saka nhau iripo ndiye kuti madzitateguru angu inanditeka haangagoneni kuti ndinzi ndinamatire munhu achipora, hazviite. Chikonzero nei? Chikonzero nei? Nhau inoitika ndiye kuti madzitateguru edu akafa nditeka, zvayakatofa nditeka, vane chivanhu chavo chavanga vaita chavaiita vanditeka, vakatoendawo nembiri dzavo nditeka, asi kune munhu akatumwa unzi Jesu akati ndichatuma vaprofita vangu panyika nditeka, vachakunyaradza ende, vachakutungamira ende, vachakuporesa nditeka. Nazvino ndo vari kudzika mukati mechimatiri isusu. Anombona madzitateguru achiti ndichazodzika ndozoya ndozobata nemutumbi yevanhu handiteka. Iko zvozvo makatarisa vazhinji handiteka vaimbonamata, vamwe vanga vasinganamata vazhinji handiteka vaifarira zvenyika, asi vakubva kuzonyika vachiya muimba yaMwari. Noda kuti pane zvinenge zvichiita zvichinetsawo mukati memadzitateguru edu. Ani muri kuzinzwira bhuri yeZimbabwe. Nhasi tasangana namadzibaba masango vari kuti aiwa zvemadzitateguru kwete havana chekuita pane zvavari kuita ivo samadzibaba masango. Jesu chete ndiye akamira. Takuda zvino kuti tichiti imi masimba amunawo handiti amuri kushanda nawo kubatsira mhuri, kana ari aJesu munobatsira chii mukati maJesu munhu akauya pano? Ndotenda chandinobatsira ini ndechekuti simba raMwari harina charinoti ichi handigoni kubatsira. Sei ndadaro? Dzimwe dzenguva munhu anouya panapa anokutenda asina mbereko, asi ndakakwanisa kumuyeresa panapa ndomupa minamato yangu panapa, matombo yamuri kuona apa aya. Tora matombo matatu aya. Ndokwanisa kubata? Ndino munokwanisa kubata. Iwaya? Iya matombo yayo. Makati anonotorwa kupi? Ane specific area? Ndotenda. Andimukona mune matombo netsono handiteka. Minamato yakatosiyana. Ine nhau yainenge yakamirira tsono, ine zvayamiririra. Munondudza kuti pane tsono ichabayiwa. Saka matombo aya handiteka munhu akauya nekutenda ndichamuti tora matombo aya. Yani matombo aya tine nzvimbo dzatinenge takatumwa kuti timatore handiteka, hayana kungotorwa chiri kungonhongwa chiri panzira, asi pane nzvimbo dzatakatumwa kuti timatore. Kutsono hayo right, kutsono. Tsono iyi yakumirira, pane nyaya dzaikumirira muminamato iyoyi. Iyo yasikireti yangu yemunamato wangu inini manje. Asi chandiri kuzonje kuti munamato wangu uyu ndakapa munhu asina basa, achitsvaka basa. Rova kuti ribude papi? Apa.
ndagadzira ichi neichi mutengo kuti makanika chaiye imimi kana usingazivi motikari makapa makanika injini handiteka makanika injini wavhura makanika anovhura injini chimwe chisimbapo asi anoziva kuti chisimbi ichi ndakatora ndakagadzikapo chakafa ndeichi ndakatora ichi ndakagadzikapo moti yakufamba. Mwana wanhingi handisi kuda kuti agone kuchikoro ndozvandiri kunzwa kunzoku. Saka ndichaenda kuna baba Masango ndonosvika ikoko vanobva vatora tsono iyi wobva vaibayirira pakashinda kaikazonzi chu weyane exercise book ndiri kutoziona mumakomo matiri kufamba uku exercise book roharanzi remwana Peter Baya ipapo mubva mati ju hatisi kuda kuti abudirire chinenge chiri kuitika kana tiri kutaura nezvechipositadaro manje handiteka takada toti varasika munzira dzavo unodo kuti nhau iripo ndiye kuti simba raMwari harina kuuya kuuraya nchira nditeka asi chinoitika ndechekuti munhu anouraya nemhosva dzake. Wakaona inini panapa munhu auya achiti ndoda kuita munamato wekuti mwana wanhingi asagone ndoda kuti mwana iye ndimuvhiringidze munamatiyo ndiyoti kwete handikwanise simukai zvenyu meende kushandirwa kupi kumwe. Muri kunzvenga zvamakabata imimi zvakaita kuti mhuri dzese dzandaona dziri panze nevanhu vese vateere imimi handiti zvikapupurika kuti uyu abatsirwa chakati nechakati nechakati those specific totenda zvamuri kuda isusu ndizvokuti chamuri kuedza kuda kutsanangura ndechekuti isu pakubata kwedu kwatinoita kuti vanhu vaungane vachiuya nokuda kunzwa mbiri handiteka pane nhau yekuti mukati memamisha atikukurira mune uroyi hurimo kurinzwa kuti pane vamwe vanhu vanga vasingaendi kumabasa panze ipo pawakaungana asi vanhu ivavo vakakomborerwa kubudza neminamato yatakavapa. Pane vanhu vanga vasina mbereko asi vakagadzirwa mbereko iko zvinhu vamwe vane vana vanga vasina vana vane makore vasina vana. Kuna vanhu vanga vasingaendi kumabasa handiteka mabasa iko zvinhu zvavhurika apo iko kuna vamwe vanhu handiteka vanga vasingakwanisa kufamba nokuda kweuroyi vakashereketwa asi ndakatonzi nhasi ano stroke asi pastroke ipapo isiri stroke yaMwari iri stroke yaSatani shuwa takanamata nezvazvo zvakasvika pakugadzirisa nyaya idzodzo iko zvinhu nhasi kuna mamarriages anenge achiputsika dzimba dziri kuputsika kuno mumwe munhu anenge akatopikira kuti mwana uyu afane kuroorwa handiteka zvamambobva kutsana kwacho kuti tsono iye inenge chinzi inobaya munhu kuti zvakati handiteka kuno vamwe vanhu vatori neutsinye hwekuti vangona kuti pikira kuti vana vanhingi ngavasaita sei ngavasaroorwe. Nhasi uno kubudikidza neminamata tiri kuvaka panapa rugare panapa vanhu vari kusunungurwa dzimba dziri kungomira chero nhasi ino chero imakada kunditesta kana nevanhu 4 kana 5 vane dzimba dzakaputsika dzakaparara ndoti ngavauye ndovaitira minamato dzimba dzomira asi kuita zvokufungidzira nokuda kuti tine kutuma kwatakaitwa nako basa rese kuno vamwe vanozitora nhodzera dzokuti no ndinorigona asi usingaita sei usingarigoni but basa is too broad kana tiri kutsanangura kuti tokwanisa kuwanisa munhu basa in general because there's someone who is a technician handiti haasi kuda kungopinda pese pese achada kunopinda chaipo paanofanira kunge achisenza. Imi mukangoti munhu akasvika panapa tinomuwanisa basa ka haana kana ruzivo rwacho dzimwe dzenguva hatiti munhu akasvika pana tomuwanisa basa asi chaari kukumbira ndichaanopiwa kududzira kuti dzimwe dzenguva achita nyaya dzebasa nditeka toda kutaura kuti pane munhu anenge anzwa nokutambura nokutsvaga basa asi chikuburikidza nekuda kwemhepo dzinenge dzakaita sei dzakabata ndo dzatinokwanisa tisunungure chiite basa riite sei rivhurike. Hatingamuti isu ndichakupa basa asi nhau iripo ndotinoisa kumuridzi muridzi ndiye anoita sei anotungamira iye muridzi akutuma mutumbo uno kuti uite basa nditeka ndiye ari kutungamira saka ndiye watinongonyengeta kuti zvake kuti uyu zvaari kuda basa raari kuda iye chimupai basa rakuita sei raari kuda ende shuwa kana tichinge takumbira yemwe yamutsvene chaiwo chaiwo watinonamata ari Mwari chaiwo watinonamata anofanira kuti akusunungure. Mapedzere zvamunobatsira vanhu ndozvandoda zvatinobatsira vanhu ndotenda kwazvo ndatsanangura nhau dzemabasa ndakatsanangura nhau yedzimba dzinoputsika ndakatsanangura nhau yevanhu vanenge vatsvaga mabasa achinetsa ndotsanangura zvakare nhau yevanhu vanenge vakastroka mitumbi yavo asi kuri kustroka kwaSatani diablos panenge kustroka kunzi munhu akura handiteka akukwanisa kuti tingatino ngatikubatsirei panapa hakuiti asi pane kustroka kunzi washereketwa nemhepo iwe wakaberekwa une miri wako zvakanaka asi nhasi unowachirema nokuda kwemumwe munhu stroke iyo inokwanisa kuti iyerese ichipera handiteka nhau yekugadzira misha iyi inonzi misha iyi hairarike ine zvinhu zvakasiyiwa zvitokwani ipapo tinogadzira misha ichiita sei ichimira zvakanaka nenhau yevanhu vaive vanoti ano makumbo edu akazvimba dumbu rakaita sei rakazvimba takamugadzira panapa zvinoita zvakanaka. Imimi handiti
kana munhu auya atara ega problem yake here kana kuti munoita sei? Ya chiripo ndechekuti chete kungoti vanhu havadi kutorwa vachisodaiso nokuda kuti vanotya handitika kuti vabude, asi nhau iripo ndeyekuti isu munhu akapinda munomu chako chete kupinda ogara pasi tokutsanangurira nawe wafambira obvumirana nazvo physically muchimuona munhu uyauya ndopamunotanga kunzwa kuti dai pano vaviri kana vatatuka taingotesa kuti gara apa nditika ndotaura kuti iwewe zita rako unonzi Nhengi asi nawe wafambira pana pafambira nyaya dzakadai dziri kuburikidza kukonzeswa nyaya yakadai yemen handitika asi nawe iripo ndiri kufamba kwawaita tichakupa munamato uyu unoendere kugeza munamato uyu chawafambira chiko nekuita sei kupera dambudziko ripere zvinhu zvako chifambe zvakanaka. muri kukonzera nyonga nekuti munoti vanhu vanenge vauya vaya mumu wacho munobva matomuudza imimi kuti iwe kuroiwa nasekuru vako iwewe ndo vari kuita zvese izvi kwauri. Alright. Semaprofita hanina kuti imimi pane mhosho yamuri kupiwa imimi semaprofita kuti munomataura kuti iwe uri kuroiwa natete vako kumunhu uyauya musingamupi assistance. Chinoitika ndechekuti kazhinji handiteka isusu tinotarisa kuti dambudziko rakuisa panapa nderei chechipiri munhu mumwe kuprofita. Saka tati kuprofita kwedu kwakasiyana. Unoda kuti mumwe munhu anoprofita nechiprofita chake nokuprofita wandasi waanomira ari, asi vanhu vanouya kubatsirwa kuvanze pamasango vanotobatsirwa chinzi dambudziko renyu rakamira rakadai kana vari asekuru akukonza dambudziko roro tinoti ngavatorwa uya apa tisaita zvokutaura zvoguhwa handiteka otorwa uya apa sekuru munokwanisa kuti muregerere vana ava vasunungurwe pagore rakati nemazuva yakati makabata mushonga nhasi ndo wakasanduka wakonza matambudziko mumhuri mushonga wamakaupiwa nen'anga iri kwakati handiteka sekuru wobvuma shuwa hungu kana wabvuma kuti hungu kubvuma kwasekuru wavo chete nekutaura kwatichaita navo panapa nokuvabatsira kwatichaita sekuru wavo pasunungura mhuri ipi. Yes. Ngatimbotarisai matambudziko ari kusangana nemhuri kunze uko akanyanya kurerekera mukati medzimba. Ndotenda. Imimi munobata papi nepapi? Right. Isu patinobata ndepokuti vazhinji vari kuuya vachichema. Vamwe vanouya chiti murume wangu akatorwa negirlfriend handiteka. Asi nawo iripo ndiri murume atorwa negirlfriend chapasa kuti murume abude mukati memba iyoyo. Tikatarisa panapa saka ndipati ndatarisa kuti chichakonzesa dambudziko ripi iroro otarisa panapa pamweya wokuudza kuti dambudziko rakonzesa nyaya dzekuti pane mumwe munhu asumudzwa mhepo mumusha momurume kandi mumusha momukadzi apasa kuti imba ite sei ipatsanuke. Dzimwe dzenguva papinda shave rapinda pamurume asi iri mhepo futi yamusumudzawo musha make shave riri rapinda panotona mumwe arume anoshave rechihuri handiteka kuti akatona kana madhirezi haatodi kugara pasi handiteka anenge akutonzwa kuti ndada kutofimba handiteka asingakwanisa kudzikama panzvimbo kozoti kuna vamwe vakadzi chekuti anotowana zvese mumba mari anayo motikari anadzo asi ane chimwe chimweya chehuri cheupfambi chiri munyama dzake kuza kuti pane like vazhinji makatarisa kuti vane mashave enjuzi handiteka vakadzi vanodzana mashave enjuzi vazhinji chavagere mudzimba njuzi inenge shava rachiro ringira kuti agara ari one kana dzimwe dzenguva agara achingoita sei achingopinda ndo matambudziko ati kusangana nayo yakazhinji akawanda kunoko kozoti kuna mumwe munhu anoita musikanzwa asingaudze mukadzi wake ndaita musikanzwa asi anoenda kunze ukosvika usungwa negirlfriend odzoka kumba uko akasungwa amuba amuchera amusinayana moto watita sei watopera. Saka kunodza kuti matambudziko atisangana panapa ari kukonza matambudziko kuti dzimba dzizhinji dziputsike kana dzitsemuke akawandisa. Chimbotsanangurai kusungwa kana tichiti bozi vanhu havanzwisisi kunyatsokusungwa chii chinenge chanyatsoitika kumunhurume. Ndotenda chiitika ndechekuti zvakafanana nemi muchida kuti ndikuteste ndogona kukutestai handiteka zvamuri ipapo ndogona kukutestai.